Ladies and gentlemen, zvinhu zvatotanga paZimbabwe kukubuda tsamba dziri kufambiswa nana Nick Mangwana nevamwe vanhu vakasiyana-siyana pari kunzi zvoni army yekuZimbabwe iri kudedzera kuti zvoni vanhu ngavasapfeke mauniform echiuto kana kuti macamouflage. Inyaya iri kutenderera zvakanyanya. Zvatangosangana kudai so kana uchinguziva kuti iwewe uri panapa unakidzwe neZANU-PF kana kunodedzera kuti pasi nayo. Panga nekulike this video right now izveso kuitira kuti vaboikane. Kana uchinge watondoona kudai so ziva kuti zvinhu zvinenge zvatotanga. Ende nhasi panapa pachabatwa munhu. I know a lot of people vanogara vadedzera kuti client ramba wakadzvanya. Don't worry, ndinemi ende ndicharamba ndichidzvanya. So ndiri papo ndisandapinda munyaya yangu. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako kana kuti uchida kuvhurirwa FNB business account, gara wabata ava vakomana vandawa navo vecompany icompany hombe vanoda zvema bookkeeping zvakasiyana-siyana kana business rako riri kutodona. So unogona kuvabata futi unongokonzauta navo wotoonesa navo. But zvamai manje chimbomanye munovhurirwa munoregisterwa macompany usina permit, ichi opportunity chavanhu vasina work permits. Because wakawanda munozotanga kubvunza zvakawanda. Panongodiwa passport yako chete iri valid. Wongoenda kwavari wongonoti ndanzina client muri kuvhura hombe muri kuvhurira vanhu ma business amuva registera. Nezvimwe vamwe vanongachida kunzwisisa kuti saka ndozvifambisa sei business rangu randavhura garai mawafonera futi because zvakawanda zvavanoita ende company chekuti wavhura usati nacho unoziva vanokubatsira because vagara vari mugame vanoita zvakawanda. Saka ngatigare tamhanya ikoko tinogara tafonderana namukoma Owen vokuvhurirai zvinhu zvandiri kutaura izvezvi. So back to the story. Nick Mangwana panapa ari kudedzera kuti zvoni Zimbabwe Defence Forces wants civilians wearing military camouflage. The Zimbabwe Defence Forces further note with concern the continued misuse of military uniform by some members of the public. The public is advised that according to the Defence Act Chapter 10.2, the abuse of military uniform is an offense which prohibits and criminalizes the wearing of military uniforms by individuals who are not members of the defense forces. Mazi chapters azotanga kunyorwa ipapo ndakamaverenga panapa munonzwa hope munongoziva kuti chingoda zvinhu zvekavara action mobva madzokera unda zvamanga muchiita zvakakosha kuti information isvike kwamuri very fast. So but inini chinja ndiri kuona panapa because iye Nick Mangwana azobvunza kuti saka imimi wise kuti mchizodidididi zvakawanda zvazotaurika panapa. Ani imwe yaabva apindura ari kubuda nyaya ari kuti any person who without authority wears or uses any decoration supplied to or authorized for use of any member of the defense forces or other military forces or any decoration so nearly resembling such decoration as to be likely to deceive shall be guilty of an offense or other military forces. Urikuona nyaya iri para wese angopfeka chinonzi camouflage. Inini handina problem nenyaya yakadaro kana iri army yadaro because of maona geza achibuda akadaro achididi ndikuzviziva ndo pane nyaya yacho ina nditenderera ndosaka muchonota handina munhu ndechikasika ndogara ndataura ndo nyaya iripo. Munoda kutanga kutora action kana zvinhu zvaitwa naGeza zuro ndizuro makazoti Geza akazouraya munhu, Geza akazodai so, Geza ane mhosva dzakadai so. Toda timboonesana kuti izvi zvikomana izvi zvaipfeka uniform zveZANU-PF takaitaura nyaya hamuna kumbotipindura naNick Mangwana manga makanyarara muri ikoko. Ndadzoka ngwatona ndatouya inini anenge atori ma1 ngatoda kuti mutinyatsotipindura kuti zvinenge zvichifamba sei. Even munhu wacho anyora tsamba iyi pakapfekwa macamouflage aya nevanhu veZANU-PF vanga vapiwa authority yekumapfeka here, mauto here, vapanha vese vanga vakapfeka youth chinchi. Toda kunyazonzwisisa panapa because hatidi zvinhu zvokuti nhasi mozotanga kuti munhu anenge adaiso mauda mutsvagira futi mhosva kusaidi kwemauto ikoko. Mauda unopinda nemukati magenerals moti wakanopfeka uniform yechiuto saka tikutokutsvaga wakazviitirechi. Toda kunyazonzwisisa kuti apa because kana makuti muchazoda kutsvagira Geza nyaya in advance tinogara tangoonesana kuti tigara tanotsvagira futi vapana mhosva in advance futi tongoziva kuti vari kutorwa vakawanda nyaya dzavo dziri kuita se dziri kufanira kuzobatana ipapo. Havafaniri kusara paconnection ava vese ava chikwata chese ichi kutone zvivaimbi futi kuna vamwe wana the likes of ana Japreza taiona achipfeka izvi zvapana izvi zvanakona ngale zvinofamba dzidhanzo ameno inonzi zimuchi inoimbwa ikoko ndizvimwe zvipana futi zvaipfeka izvi macamouflage emasoja. Why pasina action kana kuti pasina mbotaro ende zvanga zvatonyanya zvinhu zvakutoitika kakawandisa sterek. Why pasina akambosumudza musoro achida kunotaura nezvazvo. Ndinonyazonzwisisa saka ndimboona ika program akamundudzo kuti muri kuonawo sei nyaya iri panapa. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April.
We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Chakanakira programming ndechekuti vanobatsira vanhu vanorarama neurema. Please muri eZimbabwe ndakutokumbiro hangu. Let's go timbova support. Kuna vanhu vakawanda vari kurarama neurema vari kuda kubatsirwa pamberi apa. Fundraising, please guys, contact them. Chero 10 US inokwana kubatsira guys. Please, I'm begging you. Garema no vabata kuti tabva kwakulendi tikudo kuti timboita ma-inquiries. Chatochikumbiro. Yes, thank you. Ndozoti matura namba makwenda munita se munotaura navo. Back to the story. Pane imwe nyaya ndiri kuona pana pari kutenderera imwe yeZimbabwe. Hangu ndisi munhu kuti ndotenderera pana. Right. The news bulletin reported by my young sister Lynn. Today a meeting was held at Pickup Farm in attendance where ED Dr. Aksita Gwirei, Emerson Jr. and Mupostori Shumba. Those in ZANU-PF circles know this Mupostori Shumba, okay? The plan of the meeting is to use the election of Minister Kest Coventry to the position of IOC president as an excuse for a cabinet reshuffle that will see the removal of the General Chiwenga's loyalists from any position that has direct links. The scenario is General Anselmo Namo Sanyatwe, who is going to be promoted from ZNA commander to Minister of Youth, Sports, Arts and Recreation. General Sanyatwe will be replaced by Asha Walter Tapfumane, who worked with Tagwirei at FAZ. Sanyatwe's wife will be moved from Deputy Minister of Home Affairs to a ministry yet to be established. Dzinyaya dziri kubva nekuna Lina handiti ndivanhu vanozongoti kuliende ndiadaruka ndabva ndatogara ndatokurandidze padziri kubva wozomwa kuti munozonyawo ndifondera vanhu veZANU-PF munonetsa muchidongoexplainerwa nyaya dzamuri kuona. Saka ndagara ndatoisa apa kuti mugare mangoona kuri kubva nenyaya yacho. Kwete kunozoti nini ndinozopindura rafurafa ndinozoona ndinongobata munhu izvo zvakanaka nachingagwandira achitaura nini. So guys, ndo nyaya iri panapa. Iri kutaurika. Indanimboziva kuti kuda kushafirwa kuchaisa dzecabinet reshuffle. But zvandokwanisa kukurudzira ngavaite sezviri kuita uyu munyowani president wekunamibia. Angopinda achingonowaipa achitsvaira vakawanda basara nemaministers mashoma. Because maministers mazhinji ekuZimbabwe vari useless. Hatina chatiri kuona chavari kuita. The likes of Faketa Sana Ziyamba ana chari kushanda. I was so disappointed in Ziyamba pandakanzwa kutanga kupinda nemoyo nyaya Blessed Geza chiti Geza akatora munhu akadai so ndikati but ndimi minister of justice, why manga musina kutora matanho panyaya Geza before asati aita zvinhu zvese izvi zviri kuitika. Muzvona I don't know kuti vanenge vachida kuzvifambisa sei vanhu vese vava. Ndo paanozobuda kuchiningira. Saka ndo patizoti isusu senyika we are disappointed. Handina kumbobvira ndakafara. Munhu akadaro afanira kuti ine normal country anofanira kubva angodzingwa basa. Period. Because ukuchengeterera zvinhu zvakadaro. Hama dzemunhu iye dzakatadza kuwanirwa ningirikini pakatadza kuwanikwa justice because of iwewe wanga uri kuti munhu manga muchiwirirana kuZANU-PF. How many people vari kusiri kuwana justice now because of vari kutadzirwa navanhu vari kuZANU-PF? How many? So we are disappointed nema-ministers zvakanyanya veZANU-PF. Havana chavari kumboita. And I'm challenging you guys, kana pane minister one wamunoziva weZANU-PF ari kuita zvinobatika, you know my numbers. Ndiudze, show me. Mundiudze ndinga ari kuita zviri better. Anyone wamunofungidzira kuti ari kuita zviri better, titaurewo zvakanaka about them. Titi nhinga ari kuita zvakanaka guys. Pavamwe vese vakadhakwa but nhinga ari better. Munongotiratidzawo handiti. Mungotiudza kuti nhinga ari kuita zviri better kuri ndichimboona api pamwewo ndosiri kunyatsoona mondionesa toita se tionesana. Ndo nyaya dziri panapa hama dzadiwa. Indangoti ndingouya ndingoti kavara munongozoti handisi munhu kuti ndinotambisa nguva ndichingoda kuti zvinhu zvacho zvikuita faster. So zvamanje handingokusiyai makadaro, ndichakusiyai makateerera. Pane vanoda kunzwa vanhu zvavari kutaurawo. Since isusu tiri voice of the voiceless, voice of the people, isusu techiti zvataura nevanhu ngazvisvike kuState House ikoko. Feedback iri kuuya, vazhinji vanenge vachingoya vachitibata kumainbox kwedu, takanzwa kuti yakadai so ndiani anoda nechiti ya shoko riri kusvika. Saka if you guys have something to say, handidzore tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Taurai zvamunonzwa kuda kutaura pamaaudios ipapapa. Munongosenda paWhatsApp panhamba dzandatoisa idzozi pascreen. Mobva mataura neni. Mongotaura zvamuri kuda kutaura ndobva ndaisa pachannel panapa. Zvamanje sarai makanzwa zvokutaurwa nomumwe wenyu. Machakaire iwe.
Machakaire iwewo kwane iwewe. Kwane munhu unonzi Machakaire iwewe. Kwane iwewe. Utomunyepera mukuru ye. Kwane Machakaire iwewe utomunyepera uri kumuvhara mukuru ye. Hausi kumuudza chokwadi. Because isusu Machakaire rege tikutaurire tisi mayuthi yacho. Andowazviona. Tiri kutambudzika isusu Machakaire. Isusu mayuthi Machakaire tiri kutambura. Taura zvichokwadi chaizvo isu tiri kutambudzika shamwari. Iwe uri kudya uri kuguta. Muri kutora mari mune mamainzi akawanda mafamu munawo muri kuluta. Andimazviona. But hamusi kuzodzoka kwatiri isusu muchitipa mari dzacho. Ende makada kupa mari dzacho ka muri kungopa mari vanhu vari pedyo nemimi vari mudhuze vamunoziva imimi ana Machakaire imimi. But the rest people my youth ese vazhinji vese ava tiri kutambura hatina kana mabusiness atiri kuita Machakaire because hatana mari. Takada kuwanawo panhu patinokuti seke tinombonokorokozawo apa pakangobuda kamari matitorera. Andowazviona Machakaire. Saka iwewo ukazvauri kutaura Machakaire ka ukutotaura zvinhu zvisiri izvo iwewe. Takutaurira comrade ndani chikurespect hai but amatadza kurespectika manje. Dema watisa chichemo kuna president imimi kuti mukuru vana vari kutambudzika. Tikadeta kunzwa ya Machakaire. Ungade matotigonera because mune matotimiririra. Kwete kuda kuzotisenzesa imimi Machakaire imimi kuti zvo kana ndirini ndiri kutungamirira vana vese vamuri kuona mayouth ava. Machakaire uri kunyepa shamwari. Takutaura chokwadi. Tiri kutambura isusu muno munyika muno Machakaire. Tutambudzika shamwari. Tukutambudzika. Deo watisa chichemo iwewe kuti president ipewo mari. Kuti president ise mari kuma youth yesaya. Andowazvonaka. Titombokwanawo mari kuti tima business yedu. Ungade watogona iwewe. Plus Machakaire kuti kutaurire ka. Chini chatiri kurwisana nacho Machakaire ka. Tikurwisana nenyaya yemutemo. Munyika medu Machakaire hamusi kutedzwa mutemo ndozvinhu zvatiri kuchema isusu because munyika medu isusu mutemo haisi kutedzerwa shamwari. Plus isusu tiri kutambura Machakaire. Ndochokwadi kutaura tiri kutambura chama taisa mahospital. Wada look mahospital taisa maschools Machakaire. Taisa nyika zvayakaita Machakaire. Tikutadza kubhadhara maschools isusu tine vana vatinawo tikatadza kubhadhara asi vana venyu vana Machakaire munguvadzidzisa imimi kunyika dziri kunze kwenyika. Munobhadhara mamiliyoni mabhiriyoni ikoko ma1000 kunze kwenyika Machakaire. Anozviona but ndiri kutadza kubhadhara inini mwana ari munomu cheche Machakaire munomu ari kudzidza munomu ndiri kutadza kumubhadhara inini Machakaire. Ndiri kutadza kumubhadhara tiri kuyambuka kuenda kuna Mozambique kunotsvaka mabasa ikoko tichiita sei tiyambuka kuenda kuna South Africa titsvaka mabasa ikoko Machakaire. Iwo titaurira zvinhu zvakadai sezvo Machakaire usadaro iwewe shamwari. Tachiri kurespect shamwari. But watadza kurespectika iwewe Machakaire iwewe shamwari. Sati tungamirwe nemunhu akadaro sha. Tungamirwe na leader akadaro leader anotadza kunatsoona paground zvapakaita. Machakaire look paground. Taisa paground Machakaire. Taisa paground shamwari. Taisa paground Machakaire. Taisa on paground. Zvauri kuita izvo zvasiyana nevamwe vaimboita kumashure munguva dzamugabe shamwari. Ndakutaura chokwadi. Isusu shamwari hatisi kutombomiswa nezvinhu zvauri kutaura izvozvo. Hatimiswe nezvinhu zvo Machakaire. Hatimiswe nezvo shamwari. Hatimiswe kukura kwembwa Machakaire kanzova imire kufamba. Ndizvo zvada kutaurira. Kukura kwembwa Machakaire nzova imire kufamba shamwari. Ko imbwa zvayakambozoukurira bhazi yakazoitei. Ndizvo zvada kuudza izvo Machakaire. Imbwa zvayakazokurira bhazi chicha yakaita yakaruma bhazi iri. Bhazi asi rakaramba richifamba kaMachakaire. Kana tichiti bhazi Machakaire tikuti chini chiMachakaire hachisi chemunhu wana hachisi chageza chini chiMachakaire. Ndichivanhu vese vanhu vese vari munyika muno Machakaire vari kutambura. Enda kuna Muzarabani Machakaire. Enda kuna Dandi Machakaire. Enda kuna Namurehwa Machakaire. Enda kwese kumamisha uone kutambura kukuita vanhu. Iwe ndori kudya uchiguta nokuti iwe uri padhuze Machakaire. Uri kudya uchiguta shamwari. Uri padhuze. Taisa zvinhu zviri paground shamwari. Shamwari taisa zvinhu zviri paground. Bata makwedza ndiri kutaurira. Imbwa zvayakaukurira bhazi yakazoitei Machakaire. Imbwa zvayakaukurira nzou chicha yakazoita Machakaire. Chicha yakaita imbwa zvayakaukurira nzou shamwari. Nzou imire kufamba. Machakaire be careful kutokutaurira hama yangu. Taisa chinhu kwachiri kuenda ichi. Usataure zvinhu zvakapusa izvo. This is a nonsense. Zvaudza uri kutaura izvi. Ndodzinonzi nonsense Machakaire zvinhu zvauri kutaura izvi. Tochokwadi chada kutaura shamwari. Idzinonzi nonsense shamwari. Isi vanhu tatambura munomu. Izvezvizvi muri kudzinga mavhenda mai. Muri kudzinga vanhu vanotengesa vanhu vanochama nekutengesa kwacho. Uri kuona. Tikabata wana ka 50 cents cha. Tutaura 50 cents. Iwe utaura zvamamita mamiliyoni cha. Iwe utaura zvamamita iwe mamiliyoni. Utaura zvamari dzakareba. Isi utaura 50 cents cha. Takabata 50 cents cha. 50 cents Machakaire. Takabata 50 cents Machakaire. Mari yoyo Machakaire titotengawo mavheji cha. Titotengawo kati madomasi.
ukuona manje but ndo nasi wada ushandisa isusu futi iwewe kuti kana ndichitungamirira mayouth esaya hapana chinoitika muno shamwari uri kunyepa iwe shamwari ndizokunyepa zvakutauresva ndizokunyepa cha makatibata kumeso kunguva yakareba ana machakairi takabatwa kumeso kunguva yakareba tichazokuitirai zvakati mayouth tichazokuitai chokupai mari dzemabhizinesi tichaita sese hapana chanhu chakabuda machakairi hapana ratinawo tiri kutambura toramba tichingosekera zvinhu zvakadaro shamwari usadaro mani tikanganise uchidaro mani usatikanganise zvauri kuita izvi